generali vupinzwa pakaoma. Tona kuti vice president Constantino Chiwenga zita ravo rupinzwa aiwa pamashoko the death advocate. Aiwa zita ravo ronzi aiwa is one of the guys vaiplana kana kuti vakacontributa kuti aiwa that statement rakaitwa a typing error and he was contributing to it. Sana pinda mashoko mudanyo pana pa mzimu added was subscribe or like on the bell kuti pinda pana pa mudanyo vachiti. Sources within the defense house have expressed concerns that an editorial blunder involving a controversial advert about President Idi Mnangagwa published by local weekly on Thursday may have been deliberated orchestrated to intensify the ongoing power struggles between Mnangagwa and his deputy Constantino Chiwenga. The advert, which appeared in the Financial Gazette, featured a message intended to celebrate Mnangagwa's achievement. However, a glaring mistake resulted in the phrase "rest in peace" being printed alongside Mnangagwa's name. This sparked an immediate backlash, with allegations flying that it was no mere accident but rather part of the broader political ploy. Tomashwara kuda panapa uchiti aiwa chitiko ichi ku mistakeno kwakaitwa kunyokwa that statement zvinonzi aiwa yaitova iwe kutocontributa yekutoti aiwa increase the tension iripo pakati pevatungamiri vaviri vamuri kuziva kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe Idi Mnangagwa navice wavo Constantino Chiwenga zvamuziva kuti aiwa pane mapower struggles zvationa kuti aiwa Chiwenga ari kuda kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe astep down muna 2028 zvatiri kuona kuti aiwa pari kuda kutongokonzereswa chaos yatiri kutoona kuti yakatokonzeresa chaos that statement unotaura kuti nyange nemutungamiri wenyika yeZimbabwe haachatodi kutoenda kuUN summit. Vanotozendera mberi vachiti sources believe the advert was strategically placed to make the public believe that Chiwenga, a former army general and key player in Mnangagwa's rise to power, harbors ambitions to see the president out of the picture, perhaps even dead. Ndomashoko tiri kuona kuti aiwa tinoona mashoko aitoendera mberi titonzi aiwa statement ratinoda kuti mutungamiri wenyika atobuda pathis third term cycle uye kana kuti unguti aiwa ngaatorova zvake pasi. Tudze mafunguro enyu moti kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.